Inini nyaya yangu yakamira sekudai. Ndakati ndanetsana nemurume wangu ndikabuda mumba. Mushure mwe ndabuda mumba ndakabuda nemari yaive mumba. Ndikakwanisa kutora mari iyoyo ndikatenga stand because nhau yatainetsana nayo inyaya yekutenga stand. Ndikatenga stand. Ndatenga stand murume wangu akandisungisa. Akandiri kuida mari iyoyo. Ndikati pamari yandasara nayo yaive 3000 yandakabuda nayo. Ndikati mari yandasara nayo ndasara ne 800. Akati it's okay ndipe chi mari yasara iyo. Ndobva ndatora mari yasara ndikamupa. Ndobva ndaenda kumaintenance ndobva ndanoclaima maintenance. Pasina kupera hapana kupera mazuva ndakanzwa kuti akugara nechi nemukadzi mumba. Inini handina chipfeko chandakabuda nacho. Nhumbi dzangu, maplates angu, hembe dzangu zvese zvakandakasiya zvakaita se zvakadaro. Hapana chandikabuda nacho. Iye akatosheedzera tiri kupolisi kuti hapana chiri kubuda pamba papa, hakuna chiri kubuda kumba. Saka ndokukwira kwandakaita dare. Saka ini ndachikumbirawo dare kuti inini handina chipfeko chandikabuda nacho mumba. Ini ndanetsana nemwedzi mumwe chete munhu akutopinza mumba munhu kudhara. Apo mumba mune zvipfeko zvangu, mune hembe dzangu, maplates angu, midziyo yangu ichishandiswa nemumwe mukadzi. Chakamira, ndoda kuti mundipinduro hungu kana kuti kwete. Ndiyo andinoda kutanga nambonzwa pamwe tisati apinda panyaya kunyanya kudzidzi. Ihungu here kana kwete zvataurwa naamai? Kwete. Parizi ndekwete. Kuti munyanga kuza tsanangura nemo nemo. Ah, okay. No, chinzwa. Nokupa ndisokupa kuti uchitaura. Ndapedza. Kutanga ndiri. Chitsanangurirai tinzwe imi maziviro enyu amina. Itai pamusoro chiombera. Uombere. Chekutanga. Pamwe musati maenderera mberi. Muri kuti zvamuda kupindura amai ava ndozvamanyora here? Apa ndikunyora zvese zviri kuitika inini namai kuti munzwisise. Ndaona sekunge pepa matapidzwa neavo. Aya ndanyora ndege iye ndandinyangu. Even neroora yacho futi. Tangai vapindura zvekutaura namai avo zviri mumusoro menyu. Eh, eh, ndanyora zvese pasi. Pekutanga. Tigarire zvakanaka baba. Baba kana muri mudare ka munofanira kuteedza mitemo yedare. Ehe, hamuite zvamuri kuita izvozvi izvi. Saka inini titaurire takuti chitsanangurirai nyaya yenyu kuti ava vataura zvavataura. Eh. Paupenyu hwangu ndakauya concession I think 202 baba vangu vaizvanoziva zvimwe Ndichibva minda ndopandasangana mbuya vatandana navo anga nemwana wake obva ndamuroora obva tagara tese tagara tese obva tanetsana kumba obva abuda pamba obva aenda kuharare ndikanzi vada kushanda kusaluni kuharare obva adzoka kuharare mai yangu ndofunga mai yangu undiperekedza Obva adzoka achibva kuHarare. Amai vangu vati asi waenda kuHarare here? Ndikati hapana because ndiona sine mukadzi wakane mimba uyu. Zveshuwa. Taita mwedzi one. Obva ati handinoenda kuperiod. Wechi two iye anga kuti four. Three, five. Svikira abereka mwana asiri wangu. Ambuya. Amunongedzi. Taura navo. Sorry. Izviti achiti 9 months, ini achiti 5 months. Obva taura ega kuti Yeshua ndakahura nemwana unonzi Takudzwa Mafuri. Obva ndamuregerera obva adzoka kumba. Obva tagara. Tagara kumba. Tagara kumba, tagara, tagara, tagara. Taita masavings. Mwana wake timuchengeta. Wacho wacho wakaita chihure naye. Ndakamuchengeta up to 9 izvo up to 3. Ndini. Apa ndakamutora futi ane mwana futi wake. Ndini ndaichengeta zvese. Ah, 22 years. Ndini ndaichengeta. Ndachengeta kudaro mwana uyu tachiita masavings kumwe kwavoita rufu kwafa gogo wavo chipedza vika gogo wavo vavo nina gogo wavo kusida kuva nhumbi Pamusoro munenge kune nyaya dzakawanda dzauinadzo dzauratadzirwa kana dzaukagonekwa, asi pauwandu hwadzo tinoda kuti timbotaura. Ndiri kakaka. Chimbomira nditaura. Toda kuti utaure nyaya yauya naamai aya, kuti titange nayo iyo. Dzimwe dzichazibata zvino. Nhumbi, inini handina mukadzi kumba, imba ndevabereki vangu. Amai angu ari mudare muno, ndemuridzi wepurazi, ndiye andikugara naye. Takatesa imba yepurazi rake chete. So midziyo yake ndinayo, tizvazviri ndedzematata, ndakazibvisa ndaisa musitoro. Kupolisi. Nhumbi dzani? Makabhodhi watwati nezetwendi rake rakashata, so handikwanisa kushandisa ini, so ndakaisa mustoreroom. Imba yedu ihombe, so ndakaisa mustoreroom kuti zvinhu zvematata handikwanisa kuzvishandisa ini because ndezvatwendi rake. Usandisenzezve. Okay. So handikwanisi kuzvishandisa, ndakaisa paside, ndaisa paside, ndobva ndamufonera, but iye anokonzera chituka. Ndee pandakabva panapa, mambo wangu, pamusoro novanhu vakandiona pamwe handivafonei, ndifoni ndeiroro vakazondisa futi kumba materusi. Nyaya chindori kupolisi. Iwe, ndira kubvunza kuti imimi muri mugara munesera? Akugarira kumba kwavo. Kugara kumba kwavo. Iwewo paakatanga kugara kumba kwavo wakatora danho ripiwo? Paakanga kugara kumba kwavo wakazofarira here kuti vagare kumba kwavo kana kuti uri Kupolisi akandiramba, akati handichada nezvemurume, ada kugara kumbe yangu. Zvakafaranuka kusai mari akamundi ndi akatora 3000 kumba kwangu. Unini Ofana ndikupe mari. Soti munenge ndakuku mapurisa havarambanise vanhu. Ikwaza kundimuda. Aiwa, iwo ndokutaurira dare kuti izvo mapurisa akandiramba. Mapurisa havarambanise vanhu, haisi basa ravo, saka ngatisapinzei vamwe vanhu vasinei nenyaya yemumba menyu. Mapurisa vaisi kuti iwe pindura nyaya yako. Zvanzi pane pepa iri, iwewe uri kushandisa midziyo yaamai ava. Zvati utsanangudzire dare kuti zvo kuishandisa here, hausi kuishandisa? Ah, kuishandisa. Amiro, pamusoro ibaba munin'ina, ukabvunzwa uchipindura zvaunenge wabvunzwa, ndokuti dare redu rifana. Ukaramba uchitenderera so hazvisiri izvo. Rega tikubatsire mbija. Iwewe uri kunzi mukadzi uyu haana chaakabuda nacho, zvipfeko zvake zvese, ndikutaura kwaita amai, takateerera tese vedare mukuzvinzwa, haana chaakabuda nacho kusanganisa nemapuretse ake zvese, ukuti wakatora ukaisa modho. Ari kupfekei nhasi mudzimai? Zvakaitika pamwedzi pedare, mwana wake mukomana Ndiyakupfeka. wandakasara naye. Pindura mubvunzo, zvanzi Aiwa, ndaitumiwa kuti atore Shamari. Mameseji acho. Shamari, hausi kupindura zvandiri kukubvunza pano. Kana vadare vese vakateerera vanogona nhau, ndovaridzi vedare rineri vese vakateerera ivavo. Ndati zvamakasiyana nemudzimai achienda achibuda asina zvinhu zvake, iwe kutaura kuti kuna maplates nembatya dzemunin'ina wake akafa, asi zvatiri kutaura izvi, tiri kutaura nhasi ari kupfekei? Wakasiya zvinhu zvake zvese achibuda achienda kumba kwavo asina zvokupfeka, ari kupfekei nhasi? Akatakura 3000. Eh? 3000 inokwana. Ndiyo ari kupfeka 3000? Ndinoda kumbobvunza chinhu chii, ndinoda kubvunza amai. Amai, ndada kuti ndibvunze kuti imimi zvamabva pambapa, imimi makazombodzokerere kuda zvinhu zvenyu? Handina kudzokera. Sei musina kudzokera kunoitwa zvinhu zvenyama? Inini ndakangopakanenge tiri kupolisi ndichimudzosera mari, ndopaakabvisa mashoko ekuti hakuna chinhu chiri kubuda. Saka inini ndakati ndikaenda ikoko kunozonoita noise, sezvo kwangu kwaane mukadzi. Ndopandikabva ndangoti kuti ndiende ikoko ndaizonosvika ndichiita noise, saka ndikabva ndangoikwidza kupi. Ndopandanga ndatega ndikwira hangu dare rinori mugondibatsira kuti inini kuti ndiende ikoko tainosvika tichitadza kuwirirana. Saka iwe shamwari, ndinoda kuti ndikubvunze kuti iwewe amai ava vakauya vachida zvinhu zvaunovapa Vakandifonera pandakabva nepano. Ndati vakauya vachida zvinhu. Shona manje. Haisi nyaya yeshona munin'ina. It's not nyaya yeshona. Tiri kunyatsodzwisisana. Dambudziko rokuti iwewe wanyorerwa zvokutaura. Saka zvawanyorerwa manje ka hausisina mumusoro. Musoro masara chideme chete manje. Ndiri kubvunza kuti iwewe vakauya vachiti vanoda zvinhu zvavo unovapa here? Unovapa. Regai tipedze nhau, hatidi nhau dzimwe. Yes. Rambo amai, Isa maoko ako basi. zvinhu zvenyu mukuda zvinhu zvenyu. Isa pasi maoko. Zvinhu zvenyu zviri kumba kwake. Kusanganisira nemota yaakanditengera paValentine as a Valentine present, akaitengesa, akaramba naye, akatotaura kuti mota handikupi. Ende bhuku remota raitove muzita rangu, hombe yaive muzita rake, saka yangu akaitengesa. Tatanga kudedzana ipapo. Ai, iyo yemota muno matiitonge. Kana ichinge iri muzita menyu achiramba nayo, endai munomhangana kumapurisa kuti makabirwa mota, munoiwana. Isu Ai, patiri kuda musanetseke zvenyu. Tiri kuda isusu mbatya dzenyu, zvokupfeka zvese zvamataura kuti muzviwane, ndo zvatinoda kuti munopuhwa nouyu. Ende hatidi noise ikoko. Muda unotora musoi. Ndinenge ndakurongana nababa kuti vandipe transport kana pakati pewiki ipapo ndokwanisa. Ehe, iwe zvinhu zvake zvese zvaari kuda, zvipfeko zvake zvaunoziva kuti zvake, including mbatya dzemunin'ina wake dziriko ikoko, hadzigare newe, haugari nezvinhu zvakadaro. Zvinhu zvese izvozvo ipa muridzi wazvo. Hatitawira nyaya yangu kutaura yemari, inyaya iri yega. Kana wazofunga iwe kuda kukwira dare iri nyaya dzemari, inyaya dzakasiyana. Uyo akwira dare achiti ndikuda zvimidziyo yangu yakasara kumba yakadii, zvomukadzi ari kumba uko hazvinewo nemi mamai. Chamuri kuda, muri kuda chii? Midziyo yenyu, hatiti? Saka midziyo yenyu ndo yatiri kuti iende inotorwa. Amai vako vari kupi? Ngauye. Ngavawe pamberi. Kuimauya nayo. Mauya nomunin'ina wenyu. Amai, muroora wenyu kawo kakuwirirana kanenge kari kunetsa. Saka nyaya iripo ndeyekuti muroora akwira dare yekuti ari kuda kuti apiwe midziyo yake, zvipfeko zvake zviri kumba. Saka dare rino raakupa mvumo yekuti muroora achiuya kumba atore tunhu twake twese. Imi musagari netunhu twemunhu asiri pamusha ipapo. Zvaada kutakura tunhu twake zvinhu zvakanaka. Imi munotiwo kudii? Aiwa, ngauya atakure. Ndakamuudza, akandisendera meseji, ndikati uya utore zvinhu zvako zviripo, tiripo. Ini handigari kunoko, ndakavasiya kupurazi. Ndikati handigari nomuroora, ndikaziendera kunogara kumba kwangu ndawani. Handidi kugara ndinochenetsana. Saka imi muripo kusvika rini? Inini ndiripo kusvika mangwana, ndiri kudzokera. Mukudzokera taitika muro. Ndakauya ipapaya, ndikadzokera, ndikadzoka futi. Tati iye zvino zvamuriko saizvozvi, mangwana muroora auye kumba muripo. Ngauye ndiripo, atore zvinhu zvake. Iwe? Ndiripo. Hati wainzwa, hatidi noise. Muripo imi munhu mukuru amai? Hai, ndiripo inini, hakuna noise chaitika. Ehe. Tora midziyo yako yese mangwana, wotakura midziyo yako, tisazonzwa chimwe chinhu. Tozoda kuziva kuti midziyo yatakurwa here, tozoda kuzviziva kuti watora midziyo yako wakudzika. Hati ndizvo? Tapedza kai ndanokuwa midziyo yakati. Ini ndakasiya midziyo yangu, ndikaiona isisipo, handizivi kuti yakasiwa kupi, nemadhirezi angu zvese ndakaona kusisi. Ndakaona chifleece chete chokupfeka, ndikati ah, no problem, vakabvisa zvidhara. So kane Makazozviona urini izvi kuti hazvi? Iye zvino kuuya kwangu. Zvino uyu zvaari kutaura kuti kwakambve mumwe mukadzi, makambozvinzwawo? Ah, handina kuzvinzwa. Hakuna kuzvinzwa? Kweiwo zvawakaitaura kuti wakanzwa kuti kuno mukadzi, wakazvinzwawo naye? Mukadzi anga atoripo, mai vakatouya naye pamusika, vaitofamba naye. Mirai. Mukadzi anga atoripo pamba. Imi amai. Mwana wangu akasara Mirai. pamba. Mirai amai, imi. Zvemukadzi uyu isusu hatinei nazvo, asi imi ndimazvitaura. Amai avo vari kuzviramba, vane zvimwewo zvinhu zvavo zvavati havana kuona. Saka isu zvatiri kuda ndezvekuti tiri kuda isusu midziyo yako iweyo uitore ivo varipo, nokuti ndo nyaya iri pano padare. Nyaya iri pano ndeyekuti iwewe unoda midziyo yako kubvawo, ndizvo? Saka isi tiri kuti midziyo yako uende unoitora uko amai varipo ava vasati vadzokera. Saka ngazviitwe mangwana, tobva tazoziva isusu kuti midziyo yako watakura. Ati ndizvo? Nyaya yapera. Isai.